kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu wani chivhitivhiti patiri kuuya nenyaya nhasi izvezvi tiri kunzwa kuti zvoni Walter Magaya has been re-arrested at Harare Magistrate Court after proceedings in his rape trial appeared to stall. The court was told that one complainant has withdrawn a complaint while the second is now based in Ireland. The court postponed the rape trial to tomorrow with a ruling expected on the way forward. Separately, the fraud case was adjourned to 27 March pending High Court assessment. Yaripo mudariro panapa muri yeZimbabwe pakashata. Vamagaya vabatwa vakwichurwa vangangurwa futi. Hapana zvingoti nyaya unenge muchiti kumbosimbisana tiri kuchechi tomboonesana kuti I think it was last Sunday. Vakati ndichazotaura nyaya yacho zvatiri kuitwa takavengwa kaisusu chichi. And I was like akavengwa nani? Chii chiri kunyanyoitika because normally muZimbabwe kona zvinhu zvako zvaneka kungangurwa here and there wanzi wadai wanzi uya kuno kazhinji kacho zvinhu zvacho zvinenge zvine chekuita nematongerwo enyika because kupolitics so far ndo engwe ndakaona inonyatsonyudza ukangocrossa malines ako nevakomana vepolitics veve ukuthi uri kunzi tamba so but ayo ina ndi kutamba so kana ndoda kutamba so kana tamba na uyu kuti ayo ina ndi kutamba na uyu ndoda kutamba na uyu vanhu vakaita sana Magaya veve vanototyisa kunyanyanya kuma politicians because politician anouya achitotsvaga kana support kucheche Magaya. Imagine makurira akaita chechi ye Magaya ongoti munhu wese right now hakuna achavhotera ningi. Munofunga kuti ndiani anoramba kuteerera? Hapana kana wana anoramba. Vanhu vese ndase vanongoteerera because vanenge vachibhilivha maari. Munongoziva zvazvingori zvinongoita vanhu vechechi zvezve. Saka vanongoita newe votongokuti iwo uri kudai so wakamboteerera zvakadai ndo maonero angu panyaya iyo. Then the other thing unozati tarisai nyaya tine maexamples vakaita sana madzibaba Ishumairi veve vakatozosvika pakutosungwa vakatsvagirwa nyaya dzakachukuchwa aiwa zombodai nyaya dzichitsvagwa kusvika azongonzi vakamitisa mwana ne14 years ndopa akazongonoperera nyaya but anga atone nguva achienda kumatare kwekuya akambopuwa beu akabuditswa akadzoserwa akaita sei ndo mamiriro anenge akaita zvinhu. But one thing that I know panyaya dzese idzodzo unongo wangowana munhu wana anokudza kuti ndoda kukunyudza wani chete anokudza kuti ndokunyudza chete anenge anyasa kugarira pasi okudza kuti uyu ndinodonha naye ndo nyaya inenge ichiitika ende munhu iye anenge ari politician because inini ndinoona face Magaya the way anenge ida kutry kutaura matauro anenge ada kuita paya inini I think kuti maybe vanongononga vakavhunduka akaita takavengwa kazi tichazotaura nyaya yacho hatifumze kutaura zviri kumakoti paya ndine zvakawanda zvandakatonotisa ndikatoona kuti panapa hadzo nyaya dzinogona kungoonekwa kunge nyaya dzisina kana basa rese but pafei chapo inyaya dzakuti dzinenge dzichipisa manje to me it doesn't make sense kuti uri kubva munhingini uri kucomply bail wakapuwa ubva ungori kana wangonzi kwichu futi ipapo uri pakoti ipapo something chekuti zvinoita kakuvhundutsa ende zvinoita kuti isusu vana veZimbabwe titry kuzoda kunzwisisa kuti alright mamusunga futi but izvezvo nyaya yaasungwa yacho kuti yaasungirwa inyaya yei nekuti hapana pekuti tinongogara katongoti ninga asungwa angangurwa toti ngangu toenda tomirira next ninga angangurwa ninga asungwa ngangu tichingonyarara tichitoda kutosvikawo pachikamu chekutombobvunza tizive what exactly is going on because vanhu vanongopera unongori kana mangwana wakusungirwa umwe munhu usinganzwisisi kana kuti unoona kuti wakutonzi iwewe chimboyawo futi timbonzwa kuti unongangurika mushiri ndo nyaya inenge iripo. So vanhu vekuyadha tingoti zorodzwai nyaradzwai ndozviziva kuti zvinorwadza kausungirwa pastor wako apa unongakamirira kuti unotonamatirwa munamato usvike kwauri ikoko unoziva kuti unenge mune maprayer points maprayer request zvinhu zvako unoita kuti zvakamira zvisi kufamba ndichatonosangana papa musi wakati kana kuti pamwe unenge wakabhukawo kana 1-on-1 I don't know kana kuti unenge wakaplana kuti ndichazobhuka 1-on-1 all those things is something chekuti hazvinyatsotambirika mushe but anyway sorry zvenyu muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo Magaya vasungwa futi varimo mukati handisida kunyawapedza nguva chinyataura nyaya iyi zvatowo pachena ndo zvinhu zviri kuitika but ndisati ndaenda zvangu muri yeZimbabwe vanhu vaya vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa nekuvhurirwa maFNB business account muSouth Africa vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Tine company iripo iyi yandauya nayo kuti ndikuratidzei inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account zvinoitika uri padeni pako ivo vanokuitira vari kwavari ivo uri kwauri. Even to those who are outside South Africa vanoda futi kuregisterwa macompany nekuvhurirwa maFNB business account. Ndiri kuti chii
as long as iwewe ungone access yekuti passport yako inge ine entry stamp zvakutobuda vanokuitira vanokubatsira. Saka contact them, number ndo dzendaisa pascreen. Gore richitanga kudai so uwane zvako zvaunoitawo zvinobatika zvokuti mangwana hauzove chiseko chenyika unozoti ndakambozama ndakamboregistawo makambani aya uchitorana zvinhu zvako vamwe vari kutobudirira zvichiendeka. Saka try endai munoregistawo makambani ipapapa zvinhu zvenyu zvitanga kutofambawo izvezvo.